Ndamira pamberi pedare ramapo Mutasa. Mira pamberi pedare ramapo Mutasa. Zveisa ndezve chokwadi. Ndichataura ngezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemota. Mwari mubatsira uno. Pamusoro yemambo Mutasa. Makurukota avo nevanhu vese vari muno. Voitwawo mai Akino vakwaMuchena. Ndakaroorwa musha wekwaAkino. Gertrude Mulambo. Ndakaroorwa musha wekwaAkino. Roorwa kwandakaita nofunga vabereki vevana vindiri kunetsana navo nhasi vanga varipo. Ndichisvika mumusha ndakataurirwawo kuti takagara kudai maikuru, gani yedu yakamira kudai. Musha wamaroorwa unowu musha wasekuru. Sekuru vakasiya pana paJivhasi. Inini Achibhodhi ndikapiwa kuti enda wagarawo pazasi apo. Mukoma wangu unozi Raymond wakashaya asi unogarawo wasarawo kuriwo kuzasi uko ichiguriranawo neni pakati. Imwe munobva unono mechiendawo makadai. Inini Achibhodhi ndinobvawo nendika ndakadai ndegurirana namukoma Raymond. Inini ndakagara nevabereki ava handina kungosangana nedambudziko randiri kusangana naro nhasi. Nhasi murume wangu wazofa. Ndakutanga kunetsana nevana ngenyaya yemunda. Vana vanobva kumunda dzavo ichayo chindishungurudza pandinogara. Ndinofunga pakasiwa pane munda wemugamu ndo pakatanga nyaya yacho. Pane munda wemugamu wanga undori mubani. Zvikazi munda uyu hauna kugoyiwa bamaikuru. Munotenderwa kubva kuno kumeenda kotsvaka gunu kuzasuku. Chatakagoyiwa mwinda yekurima. Ini ndinosvika apo. Mukoma wangu chindoperera kumusoro kuri ndechindosvikawo dzasi. Uye perera nomukoma wangu chinyi Raymond. Asi Raymond wacho hapachina pasara wana. Yata zvakanaka. Ndakagara nevamwe vangu vana mai atisina dambudziko. Takazoti vabereki vafa. Vana vaba munini wekupedzisira. Ndo ndakatanga kusangana nedambudziko. Vakapinda munda muya wemugamu. Uchotanga kucheka magamu uchitengesa. Ini pautanga ndakati handine inazvo ndakandonyarara. Mwana ruda kusimukirawo. Uchotenga motikari yake, uchoisa magetsi pamba pake. Ini ndakangonyarara. Uchopindazve mutiya yamo uchocheka. Panga kucheka kwechituru. Ndio pandakazoti Saakini ndizvo ere zvomuri kuita. Munda uyu ngewemhuri ngewenyu ere. Atina takagona kudairana. Ini ndakabva ndaenda kumapurisa. Ndaenda kumapurisa ndosvika ndotaurawo nyaya yangu. Ndataura nyaya yangu mapurisa anotidaidza tese. Ndikaindoda kuedzaniswa semhuri. Pamwe ini ndiri mutazi pamberi pewana. Taenda kadaidzwa tikaenda tese. Taenda tese ndakatanga kutsanangura nyaya yangu ndini. Mapurisa akati ndikatoda kubatsirwa. Mapurisa akati no mai hamusi rongo ba. Makatotadza panguva yekutanga. Pakatanga kucheka muteshi tengesa. Dai paro pamakati iyazve handizvo zvomuri kuita. Totangira ipapo. Nasi mwana watonyukira nzinde kuti hapana zvomunondiita hamusi kuona ndizvo ere zvikushata. Ndikati saka ndodini zvikazichitai kuti kumugatisa kwetinoita. Toda kuziya kuti paakacheka pacho wakaita malodhi mangani. Mari munofana kupangurirana kuti munofana kuita round table yemhuri kuti anhu emugamu yaita. Todini tocheka togwana dhora kana pane unoti inini handina mari kuti angasikate kutore vanocheka. Unaye kuti handina mari ndinayo ngatisapa tesapa ground. Mutodini yochekwa. Waisa mari yako yochitanga kuti ndabvisawo mari yangu yakati ndikashandisa. Saka ndashandisa inini ngatichigowana yasara yacho inini ndatora ndaisa muhumwe. Saka makatotadza mhayo. Chionai munhu wakushupa. Muri vangani ndikati musha uyu wanga una baba vatatu. Ndobva ndairenga nawo baya zvikazi mwacho uyu. Ndikati mwacho uri ufenivhara. Ndikati nena dzakere ndikati obva afonerwa mukororo wangu uyana. Oshodaira akandibasa Harare. Chimbomisa nyaya iyoyo sajini. Tionesane ngoti mukomana washiwa odini uri kucheka chindorya gata nyarara zvakadini zvakawanda. Ndechingoti mwana uchafunga. Saka asi kufunga baimbomira makadaro. Shuwa takavhatamira kwakumbira mwedzi tikapedza mwedzi yatakagara. Ndikazi mhayo mavizwa ere ndikati andavizwa. Ndakaenda kogara. Kugara kwedu ndinoita handisi kuziya kuti mafoni ari kushanda mumhepo. Uyai uno amungandiregeri ndeibatwa ngenyaya ndega. Mapurisa akati ukabatwa ngenyaya unobhadhara kana kuenda kujeri ukashaya mari. Zvawakaita ukabvisa vanhu. Mafoni atanga kufamba anhu amungandiregeri ndishungudzwa ngemunhu wakauya.
uyai timudzinge pamba titore musha ihure muroi plus murume wako anga asina musha wakaromba zvinhu zvake zvakaromba ndozvitotitambudza ndoti hazvina nebasa ndozongomwe zvikazi mave makandogara henyu mari dziri kutenderana mumafoni ndozvinotaura ndikati kuti vari vanhu vada kuya kugadzirisa hatingateereri zvemumafoni ndakandogara ndakadini ndakandonyarara ndakazoona musi wokupedzisira mapurisa anga akati panoedzaniswa nyaya iyi toda kunga tiripo mapurisa aya ana kufonekwa ai ndakazofonekwa kumafoni mangwanani kwapo mai mobhi vanhu vaya vakuda ndikati zvakanaka ina handina kuvhunduka ngekuti handina chandakatadzira vanhu vanhu ndakazoona vakauya vamwe vakatsamwa vamwe vanofara vamwe vari kuti munhu wakashata maningi ndakandotambira vanhu nemufaro pamba pavo zvakanaka tobva tatogara right ngatipinze nyaya mugiraundi nyaya ibva ipinzwa mugiraundi mukorero wangu wada kutaura zvekunyepa ndichoti inini namunganditombi zvekunyepa ngoti inini ndini ndakarwadziwa ndini ndakaenda kotsvaka pekutaura kuti ndibatsirwe nhasi unomuangira kutsikiraini pasi kana zvakadaro hazvo ndakasimuka ndichienda kogara mukicheni ana mbuya ndiwo vakasimuka zvikazi mai mobhiwa zvidza vanhu vakuru uya padare dai nyanyepa zvichabatikana ndakabva ndadzoka baba mune vanga varipo vanga vakatungamidzwa mumberi kuti ndimubaba imumwe ngatimudzinge pamba ndo vakazichitangai kudini kutaura ndokazi maiguru chitaura iyo ndobva ndataura nyaya yangu ndobva ndachindotaura zvese zvaanotaura nezvaanondiita zvavanongana vasikazivo veipuwa zvakanaka zvakashata vasikadivi vasikataurirwi ukazi ndiyo nyaya yacho zvikazi very sorry maiguru hatina kuziya ba nyaya yakamira yakadai ndikati nandisi nyaya ndinoziya ndeiyi dzese dzandizikwanisa handidziziva ndakachitanga kubvunza mukorero wangu masoko mukorero wangu wakasimuka akauya akanditi mhaiwa wangu ana baba wemesi muri pano nana tete nana maiguru nokubira kuti maiguru angu handiregerere inini zvese vendiri kunyepa ndikunyepa hangu ndakabashaisha ini nyaya yemari munoziva kuti yakashata maiguru ndiregerere ana tete wangu akagarira zvikazi mai mobhi regerera mwana ndikati ndinoziva kuti mwana asingatidzidziri kutaura wangati kundiri hure ushawe ndivhereka nomawindo kuti mumba munani ndikamuona mune chikoma totomudzinga abve panapa ndinokumbira kuti mudzise mwana ngoti nhasi ndikazva kugamba rinonditi hure ndichamboitawo zvendinofunga kuti neni ndiri munhu kufirwa handipo zvavo vakagadzisa vanhu vakurobva vaya kazi dari rapera dari vatorana futi dari ravo ngechiwakino chavo chichi zvikazi munombonetsekerei ngatimudzinge panapa tione kutora musha wacho titengese nemunda zvese abve pano wamukororo wangu simba wavhare munhu uya manje vobva varongana dari ravo riya varongana dari riya baba munini wangu ya zvikazi mai kuti dari radzoka futi ndikati zvakanaka radzoka padare paya zvikazi dari radzoka panapa maikuru tiri kumuti ibvai pano nokuti murume wenyu wakafasina musha saka ibvai pano ranga riri rombe risina chiro saka ibva pano tinokupa sondo rimwe rechituiri tinokura pasina munhu ndichoti zvakanaka ananzomazviita zvakunakira here ndikati zvabandinakira zvakanaka vanhu vechoparadzana vechodini vechoenda musi wekutanga ndakarara mudondo ngekuti ngekuti pakazokarara pano pane zveuchaona ndichada kugadzirisa ndakana korara mudondo musi wechipiri ndoto panazofuna mapurisa ndikatana sajeni wenyaya yakazogadziriswa asi ini dambudziko randakasangana ndakudzingwa mumusha nevanisajeni wapenda ndikasvikazi nhai uyai kuno ndakabva ndaenda zvikazi nyaya yakuda kucommunity court ngoti ndaida kumuenzanisa imimi kuti mudini mugasane zvakanaka endai community court kana mabasa yamunozonifonera masvika ndakaenda kucommunity court ndakanonyoresa simba akino napasika navamwe vaiyeni ngoti ndio vanhu vakandishungurudza panyaya idzi ndo vakatodaidzwa ngudai vobva vauya vakaramba hatina kumudzinga pamusha makadini zvikati taida kugadzirisa vakomana vari mucheka mugamu vechirya vega kuti vasazodaro ba ngoti mugamu ngehuri maifana dai makaita pando tempo majasi totibvunza kuti kana imwomwo musina kumudzinga wakataziya kuya komangara ndegare kwese vakada kutanga kuita nharo namajastret akati hamba budai munomu iwe ndapuwa protection order ukaona wakaharasa kama uya panapa tivasunge ngekuti azviona kuti nedambudziko rekuti vanhu vaita basa rekushungurudza ngoti hapasina baba uripo mune vana vangandirikani ndevana tu vakomana ndikati saka munoti vana vaende kogara kuti mamadzinga paumba ndikati handichaziva ndikati tsamba ichenda mugara netsamba yangu kaona chemunengana maona mouya pano ndati zvakanaka ndobva ndaenda kogara kudaro kativa vakasara neshungu dzokuti mapurisa takashungurudzwa takaiswa kukoti tikapiwa nepaper protection order saka apa vochonditsvakira nyaya ndikaendeswa kwaishe muchena vakaenda kuti mumunda mangu munda ndinoti ngowangu ndo mugari yandaiguma nemurume wangu obva ati gore rekutanga wakaenda kuti mberi kwemundo waenda wakaenda korima asina kuipa musoro imaikuru inini handina kutaura ndakati mwari ndibatsirei ndimunhu ndochonyarara tagara
nyaya dzenyu dzakawanda asi isu tangoona apo papita manyora anyaya 1 yeland dispute yele ndinda kupinda zvino kumwe kwese ndosandaona kuti kumwe kwese mama kuti taura ingesti nyaya inji yacho yavisati matadzata ichitaura ipapapa land pamumetsana napaska valeni pendikudetsana napaska wakati rimwe gore wakatora badzi vachienda kurima panoperera munhu wangu kudai inini handina kutaura hangu ndakanyara ndanyarara kudaro pochofamba vanhu veuyu vanopega masitendi aya vida mashopu aya uchoenda kune vanhu ivavo vaipega nzvimbo yakapiwa vanhu kuti endai moisa mashopu uko uchoenda pane vanhu vaya zvikazi uyai mundipegere wapabvisa Mr. Goba yazvoti ngepakwe here zvikazi handipangu ngepamaikuru ini ndakazodaidzwa ndiri kumba ndakatora hangu pavharanda kazwa maikino uyai kunitobva ndabuda zvikazi ndinda kudaidzai mbuya kino ndikati zvikazi mapapapi mwana uyu apa ndakapindura ndikati inini handizvizii zvikazi saka iyo mufana unoda kutora munda wamunhu nechisimba here wakasara akanyarara zvikazi unosungwa zvitenyendi munda unonge munhu hautorwi ndosaka tatendai mubata mapegisi kupi musoroko chisiyana nazvo nda kutora mapegi musoroko ngoti uno munda wati munda wamaikuru plus ndotora nechisimba ini ndakanyarara handina kubindura ndakabva ndadzokera kumba ndopakazoti pasina sondo arambirwa ngavanhu vekanzuro vaya ndakazoona panzvimbo pangu paya ini pane pandaitengeserawo matemati angu ndichengetedzwa vana vangu ndakazosvikapo ini mwe musi wapwanya bhodhi rangu riya randaitengesera apwanya zviya uchokoma rake uchotora marata angu uchoenda nawo uchotora uchokoma mabhodhi yake akoma mabhodhi yake inini handina hangu handina kutaura ndakati mwari ndibatsire ndiri ndakanyarara ndanyarara kudaro wakada kuita zvimatakishopu zvochoramba uchoisa munhu wanga achilonja munhu wailonja waya hapana toileti hapana changa chiripo ini ndakazodaidza murora ndikati makotimu handifungi kuti zvine kodzero yekuti imomo mungalonjesawo rendi yangu inini ndiripo handidi hanguona vanhu venyu apa tu vanhu venyu vanoitira munda mangu handisoda hangu bvisai vanhu venyu vanolonja handidi torai mabhodhi enyu mende kolungisa kuyadhi kwenyu pangu handidi handisi kudaba ipapo vakateerera vakabva vabviswa vanhu vachodi shobha vaenda tazogara ndopakazvigurira tapedza rineri vazoona kuti koti yatakanyiswa tovamutsvakira nyaya vobva vatora kadara vobva vaenda komisa zvimuti mumunda mangu vamisa zvimuti zviya ini ndakatofunga kuti wana vari kuda kutambirapo ngoti parodi ndaina kamboshosha mukabhodhi kangu karipo meitirwa china ngewana saka ndakasvika ndotokadai ndakasina kana chipikiki kana tambo ndakabva ndazvigurisa kadara kaya kobva kadora kadona kudaro ndobva ndatenda kugara ndakuziva ichi chaitika ndakazoda kuzotorara kuzoswera kudai pamba yatobva kwaichimuchena mazi murudi waudare dambudziko racho ngerenyi zvikati mauraya ndikati ndaurayei ndikazi mapanya dara mumunda ndikati mumunda mani zvikazi mumunda menyu asidarangira pasika ndikati asi zvakanaka waifanira ndito maikuru ndafunga kuisa dara apa ngoti munda ngoha ndechipedza apo mapurisa atouya ndikati tauya mbuya tipei maoko ndikati maoko acho muda ndaurai munhu here zvikazi mauraya dara rapasika kino ndikati dara rapasika kino racho warisa paini zvikazi wati ndarisa mumunda wamatakishopu pangu ndikati pamatakishopu pake pacho haakaisa matakishopu acho wakandikumbira were kuti maikuru ndoda kuisawo zviro zvangu handiti wakaamba kuisa handipi netongwa ndongoti hauna murume inini ndini murume wako panapa saka hamundisungiba handisungi maoko mwana kuurai munhu mapurisa yatobva ndakachiyatsanangurira nyaya zvikazi madha isati sikuona chamakatadza angoti magara mina nechopurisa matsamba angu ekukota aya ndikati muri kuona nematsamba atakapiwa protection order ndiyo zvaiavoidwa izvi ndikati tazviona inyaya yematsamba aya mosodera kupenda longa saka kupenda longa tikaenda tasvika ikoko tikaedzaniswa zvikazi imi muri kuzi makauraya dara iwo dara ukakamunda mari zvikazi dara riri munda mamaikuru zvikazi wakakadara munda mamaikuru wakataura here kuti maikuru chamba wakaudara munda zvikazi handinaba ngekuti munda wasekuru zvikazi munda wasekuru wacho hapana kwagowa roti iwe ndomuridzepo zvikazi musha wasekuru ngomunhu wese zvikazi uri wrong zvisinei mhaiyo unoda mari dara rako zvikazi kudai ndini hangu ndakariaka ndaindoda $2 ino ngekuti rakaakwa ngemunhu ndoda $10 ndoti ukazi mhaiyo muri kuzvizwa here ndaona kuti magiraji hapana nyaya
yoti azvakanaka ndichotora background yoti $20 saki sorry handina kuziva kuti dhuma kakagara ndakatozwa ngemwana kozi murora waipopota undoda kumura tamugadzira saizi inotenga handina kuziva dhuma akachini dara ndafunga kuti vana ngodipanzira iyo akataka kuti mai kudai ndiri ndari yakandazendipepolo ndikati aiwa mapurisa akati aiwa tora ndinyo udai mari mai musampa mari $20 mbe $10 ndakatora $10 iya ndikati saka handina change ukazi chimudai mari enda mebhadhara kutown ndakaenda kubhadhara mari yangu kutown ndabhadhara mari yangu kutown ndadzoka chiyaenda kotora mari yake ndebva ikoko ndakumakwashe muchena mai yake inone mhosva yacho ngei mhosva ngekuti wakapanya dara ramunda ndikati sorry ishe handina kumboramba ba dara ndakabvisa handina kuziva kuti munhu mukuru ndakafunga kuti wana ngoti pabvi panotambira vana ende handina kuramba zvachose sorry nezvandakaita asi chenoziva ngechekuti ndeida chito chomwe munhu ndinokumbira mukoma ndinokumbira wachakati ndofunga zvine respect ndizive kuti munhu mukuru wadini waita chiro saka ndakafunga kuti vanhu ishe muchena kutanga kuteerera nyaya yacho ise obva wana kuti muvakomana mune dambudziko muri rongo obva achida kuvagadzirisa zvikazi ishe muchena mazviita matongera favor kumapurisa takatongerwa favor kukoti katongerwa favor inopamisha ichichera pana tatongerwa favor isi nyaya yedu taimboendeswa kwasekuru kwamutasa kuti usingazivi kuti siti vazukuru kwamutasa uchandozviona wamberi ikokoko ishe muchena akati zvakanaka imutwara yai mudini muendese ini handina kumurambidza munozoya nyaya dzino dzadini dzapera toizomupa date rokuti muende kukoti kwaishe pamambo Mutasa ndakadzokera kumba ndokugara sorry handina kuziva kuti dara ngiri rakaakwa ndimu asi havana kundiatenda svikira tatogadziswa svika toti zvapera ndoto ndakakukazi iwewe enda unoperera pawairima namai wako iwewe operera pawairima namai wako pane munda here wawedzerwa ndimai mobi ngekuti wamarima navo baina mai venyu zvikazi hapana zvikasi ndakadambudziko ngere nyamuzivi mugane unyere zvikasi tinoziya zvikasi saka chomunoda korudzana namai kunge munda chini zvikasi matongera favor ngoti mundanga wasekuru zvikasi mundanga wasekuru asi pane munhu wakapapiwa siyana nezvemuri kuita vakomana vada vakati zvakanaka havana kuti zvakanaka vakati tiri kuenda komangara pasekuru kwamambo Mutasa ishe akati igo zvakanaka saka takandogara havana kuya komangara ndopa ndakazoti masonde apera muna December ndakazoona pamabhodhi payana paiswa maloji hakuloja vobva vasvika pambapo mai tipewo chenji votobvunza vakaona zvikasi vona chenji munombogara pe zvikati unoja mabhodhi aramo ini ndobva ndazuva ndoti vanhu vari kumboita ndoisapo ndiyani ndobva ndafambapo pane vachembere mairi nevanhu vakomana nevasikana vari kundogara ipapo ina nakutaura ndakangopfuura ndakati ndakanyarara ndichobva po ndichienda kuna sabhuku sekuru we munoziva here vanhu pagara pamusika pangu apo pamwe makataurirwa kuti taisa maloja sabhuku akati ini handizviziva ndikati inini chanda kukumbira hangu pamwana uyu ngoti ndotadza kuwirirana ticharamba tiendetsananga apa ndinokumbirawo ishe muchena anofunga kwataura kuti hai kuti pane zvauri kuita pamwe ndinogadzirisa siyana nenzvimbo munhu ini ndikati vana saka nokumbira kuti abvise mabhodhi yake payadzi yangu ngoti chazoramba teinetsana isabhuku wada uzotaura zvikati sabhuku oenda wabvisa ndorutochallenja pamba pangu panapa hausi akino ndina unditongi pamba pangu iwo chiita zvawafunga enda wapanya mabhodhi ndiripo foni iri palauti ukazovabvizwa here mai akino ndikandazvizwa chiendisa nyaya kwashava shava akati aiwa inini nyaya handishaikwanisi vakati makutodokuendesa kwasekuru kwamutasa nyaya ngaini kuti kwamutasa iwo mami kuti warwadziwa endesa nyaya kwamambo kana iye mwana wako aradziwa ngaendese nyaya kwamambo handizvei ini ndobana kati ini ndiurwadziwa ngoti munhu angariwo lendi rangu inini ndiripo neniwo ndine vana ini ndarwadziwa ndoba ndakaziva komangara nyaya yangu kuno ndinofunga ndo mamiri akaita nyaya yacho makorokoto mapedza right anzani master Damira pamberi pedera mambo Mutasa. Damira pamberi pedera mambo Mutasa. Yesu ndiye chokwadi. Chakaka ndiye chokwadi. Ndakafanya moshi. Nganye panchapatwa nemoshi. Marari patsiro. Marari mubatsirwa. Simutsa. Amusoro ichangamire. Amusoro iwazvare wadare wese. Ni ndimire pano ndinoitwa Pasika Akimu. Nhau yataurwa naamai zvavari kutaura. Ndisi kuwirirana navo. Zvavari kutaura panhu pavari kutaura zvakaiolend dispute. Panhu patakagara sefamily zvanga zvagara zviripo nemapepa atakaapplya kwaDC andinara. Nyaya iyi ichinge yatanga ichinge yanetsa manetsere ichinge ichiita nemapepers wakaenda ndiripotera futi kucivil court kwaDC wakangamboenda kwaDC nemapepers acho aya. Saka kumboumwe ndinawo zere panhau iyi ndina mukoma wangu Simba
nababa wandaya nawo namukomana nehanzadza asi mukoma Simba ndiye anokwanisa kuti angandipa umbowo wakadini wakazara panhawe. Ndo chokwadi changu chandinacho chino. It's really critical. Because this issue is not about uyaisa structure yake umwaipwanya structure yacho umwaisa structure umwaipwanya handle pane nyaya is about the ownership yenzvimbo kuti nzvimbo ndeyani ndo pane nyaya izvezvi zvokuisira matakishop yakaisa takishop yopwanya uyoisawo yake yopwanya mangara nauyo akabva achimangara uyu mopesera parodhi uyo ari kumangara wao uyo achidzoka uku uyo akaenda kwaDC umwe ari kupinda umwe ari kubuda umwe uri kupinda ukaenda kwaPenaronga uyo ari kupinda uyo ari kubuda. Handiyo solution ndeyekuti nzvimbo ndeyani. Mukaziva kuti dziri nzvimbo nyika yese nyaya dziri dzapera. Chekutanga Ian naPascal naSimba muri from the same family. Yeah, Different fathers. Not Ukatoti different zvotopera kundiuza kuti ndiyo bamunini. Simba mwana wa munin'ina wa baba wamukoma wa baba pamwe chete nemukoma wawo ndiye mukomana mukuru kozeya baba waSimba andataura kozeni Pascal last born imba ya baba yasekuriwa nedendi rutaudza iyoyo. Iye ndiye baba wenhaka yemusha wese kwake. Hakuna baba yanhaka yakushaisa kuita nhaka yemukadzi wako hauiti nhaka yevakadzi vese. Achiwanda haugari nhaka mukadzi wemunin'ina wako but vanhu vakawanda nekukara hamuzvizivi. Kana uriwe haamukomana mukuru mumusha wapiwa uta nebakatwa nemusewe zvekuti ndiwe hwaasa musha waababa hauchagari mukadzi wemunin'ina wako nhaka. Ina baba wandanga ndasiya kutaura baba wawe family sekuti dwangana wakadzi waviri saka tine imwe family yedu ayana baba wedu andatininchina na baba wedu wakomana wese wakashaya pachina pasara matete saka imwe family yababa wedu iripo tinabaoninitina wari pando baba tinoti baba pafamily yelendi rudina iye haisi kuda baba kuti aunganidzwa nababa pada kuunganidzwa vanhu nechekuita neland iyoyo wanoiziva because wataura iwewe kuti mabrothers anga ari 3 ndizvo iwewe uriwe one of the brothers. Murume wamai ava ndiye anga ari mukuru kokuya baba wani baba waSimba and kokuzoya baba wani ndo mabrothers. Saka the question is mabrothers ari matatu palendi yababa wavo wakasheya here? ndopandoti lendi yakasheyiwa ndopandoti mukoma akwanisa kubatsanangura yakasheyiwa lendi changamira zveizwa Pascal ukatondidaro kahautondipa dzimwe pfungwa because kana ndikuti iwewe ndiwo murwa lendi ndokubvunza mubvunzo welendi iyoyo waakundirifeya kuna Simba saka uri murwei chausingazivi mira anoona kana urwa lendi uchini ndeyako iwewe handiti
it means ndori answerable for anything chekuita neland iyo, because simba une yake land yakasiyirwa nibaba wake. Iwewe you cannot answer on his behalf. Land yani yake unozvipindurira, land yani yake yakasiyirwa yababa wake. Iwe unozvipindurirawo yani yako yawakapiwa yababa wani wako. Saka ukandiramidza iwewe kuti land yacho yauri ndeyababa wako, hausi kutoziya nezvayo, uda kutaurwa neumwe munhu. Ayo chibofu ndovabvunza yakuzotsanangura. Ndabvunza bvunzo uri very simple kuti land yakashayiwa here, mukati land yakashayiwa. Land yakashayiwa Changamire. Yes, yakashayiwa. Yashayiwa. Handiti. Awa mai awa pauri kuklema murume wavo ndipo wakapiwa here kana kuti kwete? Hapasi ndipo pauri kuklema, wakapiwa pawo semapiwa takaita. Kune landing yakasara ichizi inozoitwa mabusiness. Inozoitwa mabusiness ari? Wazukuru vanenge vachida kuita. Hakuna munhu anopa land achazi ndiuze paland for vazukuru. Ko kana vana vacho isi dziri ngoma. Land yasekuru. Uramba uraise makwesiri akawanda nemi. Hakuna sekuru anoti ndizebva land yo for vazukuru vangu for vazoite mabusiness. Hakuna zvakadaro. Hakuna. Uda kuona mapindire paland chete uchishandisa zita rani rasekuru. Sekuru anga aine wana wake watatu, ende mabeneficiary eland yasekuru watatu wana wasekuru. Iwewe uri beneficiary yeland yakaallocatedwa baba wako paestate yasekuru. Hauendiwe kunorwara pamunini for land yababa wake. Ameno tiunzwisana Amosi nani tiunzwisana andizvo kuti kana muri kuti vana baba wakaaloketwa land yakadistributwa estate yakashayiwa zvakanaka zviri equal, handiti? It means kuti kwababa munini kune land richi reserved for chi business, asi iri yekwavana wani kwababa munini. Koita land futi yekwababa wani Simba, handiti? Paland yake yakapiwa pane land reserved for business. Toenda futi uko kuna is the same thing, the same thing. Amuri unditaurira kuti mimi makagoyiwa land yese mochizozi tine imwe yatisi kugowa because not muzoite mabusiness ikoko. Wamba waruzoda kuita mabusiness ikoko ndiwo anani? Wanga wari kuzwa wachada kuzoita mabusiness kuland yakarizevwa iyoyo ndiwo anani? Pindure pamwe. Ndipo muri kuti vazukuru ndizvo gara ukasiyo kasi. Sorry, Changamire. Makurukota. Nini ndini Simba Akino. Ndinotenda nemibvunzo yamuri kutipa, ndiri kutevera kuenzanisa kwamuri kuita, ndinotenda zvikuru. Umboo hwandinawo maererano nenyaya yatinayo kugoyiwa kwenzvimbo yasekuru Akino chigumisirwa baba vaPasika ndiye munhu wakatanga kugoverwa pekugara muland yasekuru Akino. Baba vachipo sekuru Akino vacho, my father was still alive nababa mukurijiva vanga vari vapenyu. The first person kugurirwa nzvimbo mumunda masekuru ndibaba vaushu.
inini baba vangu inini paakagoverwa nzvimbo iyoyo as the first person, land yaakagoverwa yaiincluda business area yebusiness here. iyoyo land iyoyo yavakagoverwa iri kunoku kaita kubani hakuna business area, hakuna business Saka it was not part of that area. yes it wasn't. So tiri panapa izvo tiri kumbotaura tiri kuti kwaari kutaura Pascal handi kwakakona, kwaari kutaura ngekwasekuru wake. thank you, endai pamberi pangu. Right. Saka the second person kugoverwa nzvimbo was my father. Kunhu kwaizi kupadhi kana kuti kupedeki kwaifudzira sekuru mombe kana kuchengetera mombe, ndobva vanzi iwewe Raymond vaka ikoko. Baba mukuru vedu Jivas, mukomana mukuru, wakatengerwa nzvimbo outside that land. Wanga shanda kushiba kutimba uko. Saka wakapuwa land outside, lofunga about say 3 to 4 k's away from Sekuru's place. Ndobva wapuwa ipapo kuti vavake. Unfortunately, baba mukuruwo ndekuti I think vanga vakabatikana nebasa nguva yakareba, havana havo kukwanisa kupa developer. Kusvikira I think vakapa dispose. Right. Saka with time vazopensheniwa vakangodzokawo kopinda paumba pasekuru Akino. Ndaida kuti muzwisise dai dare rese rekwakino riri panapa, maizozwisisa kuti baba mukuru wedu Jivas havana kugoverwa nzvimbo panzvimbo yatiri kutaura nezvayo, havana chavopo kunze kwekuyo kunogara chete. Ari munhu wakundikanawo muhupenyu kuturikidza chidhina. Vamwe vana baba vakaturikidza zvidhina, ivo havana chidhina chavakaturikidza, kwakuchizongouyawo Kwandiri kuenda nekuri kuenda iwo kwakusiyanei? ndibatsirei mama. Kwakusiyana pekuti tawirirana kuti all the 3 brothers umwe naumwe akapiwa kwake, Wakapuwa kwake, yes. whether adeveloper kana kuti haana kudevelopa, Yes. asi umwe naumwe akapiwa kwani? Wakapuwa kwake. Handizvo? Ndizvo baba. Asi umwe naumwe apiwa kwake, kune land yakangosara iri vacant. Kune land yakachizosara iri yasekuru Akino. Ndingati pasekuru Akino ipapa panga pachigara madzitete vedu vasina kuroorwa, Magi na tete Magi vangadai vauya vaenda kunhamo. Tete Magi na tete Josephine ndo vane nevana vavo ndo vaigara pamba pasekuru Akino. Tine vamwe vokama zvafana baba vangu inini. Izwa tembura utoshandisa handitoduriswa. Sorry baba. Sorry mama. Rekuti wana tete newana wavo ndo waigara pamba pasekuru Akino, ndo vamwe vanhu vaigara. Saka wanga ugara pamba pari. Okay, ndo vangogara pamba pavo. Saka kwawo ngepi? Ndipo ipapo baba. Right, thank you. Ndamberi. Ndivo vanga ndingati musha uyu watikutaura nezvawo yanditika wakangosiyiwa ndisekuru Akino undori musha wevana vavo nevazukuru kuti vashandise. Handiti tatenderana kuti baba mukuru vakapuwa kwavo, havana kugowiwa pamba. No. Zvawatotaura kwandiri watodini, kwandiri watopedza. Which means kuti iyi land iyi yamutaura land yamutaura nezvayo, it means kuti land iyi imimi wakomana ndimhauda kuda kudyiri nera wazukuru wana vana tete waripi? Wazukuru wana vana tete tingati vazobuda kotsvaka mabasa. Asi kutsvaga basa handi kuti ndabva kwaumba, ichokwadi. ndati kumba kwawo ngepi wabva kubasa. Zvakafanana pamukuru wekuti achiona kushibva wabva atadza kuwaka, asi basa rapera wakadzoka kumba. Saka wakazukuru wakaenda kwawakaenda
basa rikapera warudzokepi? Warudzoka pamba baba. Saka pamba apa ngepari? Inini kuziya kwangu. Saka pamba apa ngepari? Pamba apa ngepasekuru Akini. Aiyo. Doti ngepazi. Ipari zvino ngati. Let's be fair to each other. Yes. Anjo. Muzukuru wako nhasi uri kudhebheni akabvunzwa kuti kumusha kwake ndebhi anoti chii? Anoti kwaMuchera. Papi? Pasekuru Akini. Ndoti ndepari? Ngepaki. Right. Saka pamunotaura ndepari? Ngepawazukuru. Ngepawazukuru. Pamba. Ndipo here pari kuwakwa nekupwanyiwa matakisho? Ndipo pari kuwakwa nekupwanyiwa matakisho. Thank you. Ndimi kunotaura zvakanaka mukomba, ndipo anotaura chokwadi. Ndipo pari kuwakwa. Saka zvazvinoreva baba. Zvinoreva kuti muri kurwira chinhu chisiri chenyu kuti chiite chenyu. Muda kureclaima chinhu chasekuru chaakasiya apa munhu. Imi madawo chibvuta kuti mutore futi. Ndikaona mapepa emamunyora mapepa enyu mamwe anokusungirira bhokozi manga muri nyika. Makanyora mapepa under oath muchinyepa kuti sekuru akareserva land iyoyo for business. Asi knowing very well sekuru anobvira ambosiya land yakati ne business. Wakasiya wana wake wasikana newana wawo panzvimbo iyoyo. Saka muda kutora nzvimbo yevazukuru mushandisa penzo. Waripo vazukuru? Kana vatete vacho varipo? Vaenda kunhamo. Mwana weumwe tete wechiti muzukuru watete wakashaika kuSouth Africa, wakarohwa nemagetsi. Saka vese ndokwavaenda vatete. Okay. But ndaizofara kuti nditaure zvokuda kutaura vanatete vacho varipo. Ndaimbokumbirawo Taura. Ndandirikuda kudaira paya pamati tiri kuda kutora kana kuita udyire palendi. Chokwadi chiripo ndeichichi. Baba mukuru Jivhasi vari vapenyu vauya pamba. Kanzuru RDC yedu yeMutasa yakauya panzvimbo iri kutaurwa namai nemunun'una. Panzvimbo iyo inoti iri nechekurodhi kudai. Vakauya vekansuro vakati tiise hedu here misika yeruzhinjiya sezvo nzvimbo iri padhuze nepamasitoro. Tiise hedu musika here sezvo musika kudhara kusekuru vachiri vapenyu paisorimwa nyimo vari kudhuze nekutara. Saka hapana unga achapashandisa kurima nyimo idzodzo, uye ndipo pane rodhi rinopinda payadhi. Saka vauya vekanzuru vakati iyi nzvimbo iyi tiri kuona iri ideal kuti tiise musika sezvo pari padhuze nepamashops. Saka muchiri kupashandisa here kana kuti topatora? Baba mukuru vakati inini handichakwanisi, handina zvandichagona kuita napo panzvimbo iyoyo. Vakazouya kwatiri namukoma uyu ari kuSouth Africa. Akatanga kutaura nahiri akati kanzuru yati yaakutora apo pamberi apo. Inini munoona zvandaita, handichina mari yekuti ndine zvandingagona kuita nenzvimbo iyoyo. Imimi munofungei vakomana? Inini ndakati baba mukuru, zvapari nzvimbo iri dhuze nekumashops, tingasiya here nzvimbo yamaisorima yototorwa nekanzuru? Tadiniwo kungoisa mudhuri wekuti tiise kana kachitoro? Akati inini handichina mari, zvaunoona ndari panapa, handichina mari. Kana iwe uchigona enda kukanzuru unoapply. Saka ndakataurira heri kuti ngatibatane ngatiende kukanzuru, nekuti nzvimbo iyi yakuzotorwa kuisa musika veruzhinji. Tinokwanisa kuishandura from communal land to commercial land. Saka ndakabva ndaenda
with his blessing ndobva ndaenda kuRDC paMutasa ndobva ndanzi aplya kuti muri kuda kuchinja this communal land kuti ive business stand. Saka zvinhu zvakazoitwa zvekuti tichitange nyaya yekuti mabhizinesi itori nzvimbo yanga yakuda kutorwa nekanzwa ndobva tachizotomhanya koita kakuridhima tiri kukumbirawo kuisa kachibhucha kachigeneral dina ndobva vazisa application vakandichaja pegging fee neform fee nezvese vakatiri kuya tichizokupegera. Ndio zvakazokonzera kuti titsaure iri nzvimbo yanga yada kudini kwete kuti very much tanga tiri asi kuti zvakatopushiwa necouncil ndobva taita chido ichocho chekuzama kupa defender tangoti aiwa sezvo iri nzvimbo yanga yagara ichishandiswa let's try and save it. Ndo zvakatikonzera kuti tiite mapepa aya. Baba. Baba. Council payakaona mati yakaona council payakasvika yakaona babamukuru Jivas ndio vanga vari pamba ichitandiri mabasa. Sei yakaona babamukuru Jivas? He was available ndio vanga vari pamba paya pamusha pamusha. Is it an issue of availability or issue of ownership? I think inenge ifanira kuva issue. No. Let's talk. Yes. That issue here availability cannot be issue ownership. Inofanira kuva issue ownership. Saka unotoka kufuna. Uchipita lero ndio. Kama unataka lero ndio. Yoto na mkomongo. Unikumba kwa hiyo. Kuto vato mona. Hivi vitu zote la rendi. Ati mkomongo vato ezviri mutore. Wakomana muripo ira buruda apa ngara toisa. Wakomana mwabato manya kwa DC koto bato pegi fee dechi zvese. Just like that. Ipo bado maitikira zvakaita. Vana tete manje vanga vasiku vanga mabasa. Vazikura vaudira vanga vari pamba. It's very fun. The fact that kanzo yakauya chibvunza kuti ndepani wakauya wakano approach waridzi andizvo kuti ngatitaurirane apo kuti tafunga upadii kana musi kana wendizvaushandisa iwo ndikuti kana musi unoda kupashandisa unokusakuza it's not a must. Kana muda kupashandisa ndepeni shandisai asi tatofunga kuti paite business sei asi kana musi unoda kupashandisa isu kanzo todi totora hedu toisa mabusiness ndizvo wana tete wangu vari tete wangu vari mabasa vanhu vanga vachimbosenza mabasa. Wazukuru wake wanga besides me pamwepo tese the actual number handingazokwanisa asi tinopfuura 20 makawanda. Then why did you decide kuti iwe ubva wangotsvaga pasi kachete kuti muende kutaura nezvemastate commission musina kuita FNB kuisa pabhuku kuti muzive kuti ane interest ndiani ndani? Why did you reduce that thing from being a 20 people thing to a 2 people thing? Takazokwanisa kutaura nevamwe mumashure. Takazokwanisa kutaura nevamwe mumashure achabatsiri kuti mama itakare. Mama itakare chiro chisiri chenyu. Mukoma wangu wauya wato allocate vanhu vake mabusiness pastand man. Kuzoti apedza vanhu vachozoti mudhara takazondomhanya fast takatore mastand takatobhadhara repegging takatoita ausikono something is not right somewhere. Something is not right somewhere. Pane patikunyeperana. Pane patiri kunyeperana bambo. Ndimo wakuru futi here kwazukuru. Ndimi twe pakati chia zvakakwanisa. No, it's not an issue with the people. It's an issue with this thing. It's a family thing. Whatever decision that is supposed to be made, it is to be made by the family.
And pana concern yemunhu wese. But in this case there's no concern. Hapana. Because DNS rakataura 3 according to you rakataura 3. In April zinasitaenda kumutsa baba nguru Jivas. Wekwasa kuramba kuti nyaya ndio iyo kuti vanofana ndizvizivi. But you are taking advantage of Bambo Jivas wakazvira ndani. She can witness it. Then if she witnessed, then why is she here? Unfortunately, I don't know what I'm doing. They want more to see my one day that's what's the panel, room is another. And the effect you what working knowledge she knows something about this. And it means even so I don't know where it's over. Because Muriwa na waru wana mai. Because mkona Jivas akuta kutopenjena murukurawo murutanga uputudza Jivas wakutopenjenwa. It means mai mkuru musho. Kana mimi mutu rifeyo kwaari zvomusikazivi. Iyi nyaya yepalendi pautaura nezvayo vanozviziva because takataura nezvayo. So I think issue takataura nechii chokwadi. Kana wakeri muruda land for business ngaitaure nenzira chii kwayo yoitwa nenzira chii kwayo mukumbira mhuri toda kutaura chii mabusiness then you get the consent of the parent. Mukaita yekuti muda kukumbira nenzira yekufast track tumwe tu nyaya yacho inodii haibudi because mai avo handifungi kuti pawataura nezvaanga achimbotaura zvaakasangana nazvo kumashure kwese nechii kwese zvakawanda. Handiti saka dai anga ari umwe munhu ka panguva yazvakaitika adai akaita imechira but haana samai. Then asina samai you then took advantage of that. Asi makaya mari yemapuranga emhuri mapuranga ndofunga mukomana watopedza angandikwana mukomana apa muri kumapuranga ndechii mapuranga to be very honest ndozvanduka kuti pamwe pacho gaiza ndingamukona zvimwe zvinhu zvamuri kuita zviri kuratidza kuti zveshuwa family ine chekuita nenzvimbo ipi nenzvimbo ipi. Saka zvomunoswera munetsana ina mai nechiva zvirikuda family chii family iripo family yodecide kuti nzvimbo iyi zveshuwa ndeyedu mai guru pamamogumira zveshuwa ndeapo ngagumira apo wakomana kuita zvemabusiness chiitai mabusiness muchibva muchisvika muchienda mberi then mune mapedza chii daka mukaita semungeezivi ndimi mega vazukuru imi muri 20 mururwa namai kanasi mai haana vana wake no havasi vazukuru vasekuru hawadhizivi kubenefita wabva pabusiness land. Saka madii mamangoti mai kwanga ndoedzeri kusvika iko muwaita kwevana wake aiwa handizotita izvozvo ndiri kuti isuggestion yekuti mai nevana mabeneficiarywo zvakare kuchii kuestate kulendi yatotora nezvechii nezvayo yasekuru. Saka imimi wazukuru kana muri lendi yasekuru yatofanira kushera wake wana warimowo muchii muheti warimowo handiti. Saka inini ndanoti chimwe chachakangwarisa chii chekuti maona kuti manetsana namai nenyaya handiti muenda kutoisa kuti lendi yacho yamuri kunetsana yakakura sei handiti maona kuti yakakura sei handiti you then offer that land kumaboys ari kupi kwamai handiti zvawazoita izvozvo napo zvazvavo imi mimwe ipati yese muchita make sure kuti family yawana paite muridzi pano pakashaya chii pakashaya muridzi bambosimba pakashaya muridzi ka hapatonge nyangwe mukadzi ndosa ukazwa mukadzi usina muridzi ka ndosa uchizi hure it's because hauna muridzi munokurusa nyangwe murume ukashaya mukadzi wako iwewo zviko dhasi urapo uri chii futi uri hure
mukadzi akaita the same thing, nhasi une murume, nhasi uri hure because hauna pani. Asi the moment you know kuti wane pako, you cease from being called G. Ndozvandikutaura kuti apa imi muri mutoziyana muri vatatu, land iripo iri available muri kuiziva. Why can't you just share the land equally? Family imwe nemuite zvakaita neland iyo, so that muri musiyana nezvo. Asi muri kushare interest yangu ihombe iri pana natete newana wavo, kuti wana tete newana wavo vari papi muequation yenyu. Ndiconclude baba sezvamataura land ikashaya muridzi inozonetsa. Saka munoona sezvavataura pavakanetsana nenyaya yemapuranga yapazoita dare reya ratazoti tichauya after a month, pakange parina sabhuku wedu Sarazemba unoziya history. He was an old man, he knows the history yefamily. Saka wakadaidzwa akauya padare remusha, pakadaidzwa ana tetesi nehanzvadzi yasekuru Akino yasara yakauya kudare rakauyiwa, pakauya almost vese vemusha wekwaAkino, vakuru vacho vauya. Vakuru vacho vakaona kuti pari paita problem yekuti maika wakangosiwa ari pamba, nditika wakabva atongoti nzvimbo yacho yese neminda. Inini nditori neminda ka mambo yandakaziwo ozorima kondiro, mukoma wangu akaziwo ozorimawo kondiro, but with the time mai vasara vakatokwanisa kutonditi munda iwoyoyo. Munoona kunesana pane zvimwe zvingadare zvakavanzika hazvo. Pese pavari kuclaima ka izvozvizvi she owns half. Andika munoziva kuti kana munda wasiwa uri kuzi ngewasekuru, andika vaiguri vana baba vedu vandipuwa kaposheni, vopuwa kaposheni. Patiri kutaura pakasiwa pase ndisekuru Akino pana ana ateta, ndo pakauyawo kogara baba mukuru nemudzimai wavo, ndobva vatoshayikawo baba mukuru, vachangobva kupenjenwa vatoya nemudzimai wavo, votosiyawo mudzimai wavo atori ipapa. Saka mudzimai wakabva angoti minda yacho neyaanoziya kuti uyu mukomana wayo wairima apa, uyu wairima apa, yese iyoyo akati iyoyo minda yoyo yayangu. Nekwese kwavari kuziya kuti kwakwazi tiake mashopu, ndokwava kutoti andichadi uyu wakaisa chigayo, uyu wochitengawo chigayo, competition wochiti uyu bvisa chigayo chako chauyu chigayo. Ndopfumvu yemuri kuona kune zviri kumashure. Vakubvisa uyu kuti watengere chigayo panzvimbo pamakati mudoisa vanhu, uyu wabva aisa chigayo uyu akatenga chigayo nemari yemagama. Achisi chokwadi hacho, achisi chokwadi hacho. Saka wazatenga nemotokari kumire yemagama umezvimudaka kuzorora unokuwa daka mai wachiti but amai wose wega uri daka kari magama. Saka dare reyamambo rakazoitwa, kadare refamily rakazoitwa rere, vakabva vangoti ngatingosiya tagadzirisa, vakatosiura. Ndosaka uya akaparuregerero kuna mai akati ndakashaisha zvese vaashoshuwa, vakabva vanhu vakabatana, mai vakatomuregerera. Seri kwazvo izvozvo tanga tatoone imwe nyaya, handikatango family yaungana, handitika ndobva vangoti zvakanaka, mubva vangotaura dzimwe nyaya dzese dziripo. Ndobva panzi tine nyaya tinayo yekuti kwanga kuchinyoreswa zvekuti munowandichi mapemiti. Saka tine pemiti yanga yanyorwa pamusha pacho pasekuru Akino, handitika pari suppose unga pari nezita ratete Magi Akino, ndo vakasiwa pa, handitika zita takazoona pachinjwa, anga pambenge pari na bamukuru Chivhasi vakunyoresa zita ravo pasekuru Akino, then bamukuru voshayika wanga ari suppose unga ari chitonyorwapo nditete Magi Akino. Takaona panyorwa kuzi Margaret Mulambo, Gertrude Mulambo pamusha wasekuru Akino. Saka avakomana inasikazvizi vakabva vangotaura kuti panapa pakuzi paMulambo, ndopakabva pangozi kuti zvisanetsa, handitika ngatichitiwo baba mukuru zvavasina kukwanisa kuvaka ukuka, magurirwo akangoitirwa Archibald na Raymond na Jivhasi ngatichimubvise pamba pevazukuru ava, tichimupawo pake. Ndobva vakabva vapuhwa mundawo, vabva vachizi uyu mukomana munda wake, uyu mukomana munda wake. Pavazotaura havo vachiti hatizoti mai vanonyepa, hatizodaro.
pavati hanzi ndakazorora musango ndakange ndadzingwa havana kutaura sho havana kudzingwa sabhuku edu aripo ndifunga panewo nemarecordings edare iroro saka vakabva vakatotiurayira mbudzi after that onini vakatiurayira mbudzi tikadya nyama vakatopuhwa isusu vakomana including vesa tikati izvozvizvi musha wasekuru Akino zvawava kuchingosara wakadaro ngatichiti isusu tibatsire mai kuvaka sezvo baba vasina kukwanisa kuvaka ivo vari kutoseiso kicheni dzambuya nedzimwe dzimba dzacho dzava dzakatovharwa ndini ndakatokumbira ana tete kuti vhurirai mai vadini vatsvaire because mukangosiya dzimba dzakatsviwa muchaita nyoko siyai mai vadini vapoti vachitsvaira dzimba idzodzo ndokutovhurirwa kwawakaitwa dzimwe dzimba dzepasekuru Akino ndini ndakatokumbira ana tete pote siyai vapoti vachitsvaire mamwe marooms saka ana tete vachizoti ngavachipuwo pavo vana tete vakuru varipo naana baba varipo ndobva vapuhwa munda apa nekhondre mukomana apa pasekuru zvikazida pachingosarire chi vazukuru ndizvo zvacho havana kunge vaziya manje because isusu takaenda nerweseri vatati papa parongwa kuzi chi mai parongwa kuzi urikuona konseni yangu pairi konseni yangu pairi pandikuti munofanira kupagadzirisa yes makatraya kugadzirisa problem but makagadzirisa problem muchicreate another problem. Why do I say so? Uri kutaura kuti pamusha apa ndepasekuru wako ndepa Akino yes anditi masiyana pakazinge pasina manje izvo pakasiwa tete ndo tete ane vana wake vane mukomana wari musikana akashaika pane umwe tete akafa pakuzi pana panozi paAkino tete mwana wake ndeko Akino asi kwaAkino saka tete akafa pakuzi pana usatobe ndodambuko rangu ndandikutaura kuti kana tete akafa uyu anditi pamusha parosara pachinzi pana panenge pari paAkino mwana wake kana ari wekuzi ndimutasa anditi pakutozi pamutasa zvaAkino zvatofa zvaAkino zviri kufana tete tingangoti wanga ari guiding izwa izvo mistake yomakaita makafunga kuti maburitsa munhu muequation but muka waburitsa munhu muequation nenzira yakashata. What you are supposed to do chekutanga you are supposed makaita chinhu chekumaintenance tari kuti Akino pamusha pasekuru Akino and the only person anokwanisa kuati kumaintenance tari Akino rasekuru Akino mwana wambuya mwana wachiva. Saka zvamaifanira kuita maifanira makati musha uyu waifanira kusara kuri mumaoko ane amai awa newana wake wana waJivhasi then wana tete ndo munodai makapa makondiwa maone zvinoita wamaifanira kunopa makondiwa ndiwo ana tete kuti kudaidzwe mazita echi ewana wavo kana iwo wana tete wazodii wazofa noti kuti dongo rasekuru mosiya muzukuru imomo mobvisa muzukuru wacho wasekuru munomukanda kumunhu because muzukuru zvaanoita pachafa mai vake ari kupwanya dzimba dzese dziripo bva wakanyora hadzisiri dzasekuru inzaa dzake ende wakudaidza nezita rake ngekuti ndepake obva afenza ima muchapindi ndotatobatsirai gadzirisai zvinhu izvo ndosaka ndachida chii wana tete wari chii wari panapa wazvinzwisise